Right, Chitewere Jonathan. Chitewere Michael. Munomboka kutaura todaidzi kuti wese wakuku wese wanzwirewo nyaya iyi takambire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uya kudai tikurukure nenhau yeusabhuku hwekwachitewere. Uya nembowo dzako topane maredare zvizaitwa kudaro ndichitewere Jonathan achitaura kuna Chitewere Michael. Usabhuku mbudzi ya. Right, taurai tinzwe. Jonathan. Taurai nyaya yako chidaidzi. Pamusoro Uri kwa Ishani. Ishe wenyu ndiani? Nyang'ombe. Pamusoro imho. Pamusoro lazima. Aiwa, mambo chete. Zvatokwana zvakaita kuna mambo chete achitaura nyaya iyi. Sabhuku akarwara ndokufa. Sabhuku tobva tatora tobva taendesa shoko kunaShe kuti Sabhuku wafa. Ishe akauya pakuvigwa kwaSabhuku. Ishe akauya akataura akati wana Chitewere we chibvai matotsvaka umwe Sabhuku. Ndari kuti nyaya dzese dzinenge dzichizoitika hapana kuti hanzi panotsarwa kana kuti umwe Sabhuku anobva kunze asi Sabhuku anogara pamba. Saka zvikanzi izvo kana mapedza hwamiro munofanira kuti imimi mobva matsara ipapo mozouya naye kwatiri. Tobva taita saizvozvo, tobva tatsara Sabhuku tiri mhuri imwe chete, tobva tagara, tobva tatakura Sabhuku uya, tobva taenda naye kunaShe. Kwabva atanga kushanda naShe. Kubva ipapo zvaita saizvozvo tagara kudaro. Ishe akataura akati vakomana kana maita saizvozvo chibvai matogadzirisa matsamba ekuti uyu Sabhuku abva arejestwa. Zvino zvakaita saizvozvo matsamba akanonoka kuuya kusvikirawo Ishe akanga aripo achibva abva pachigaro. Iye Ishe uyo akazotora uyu Sabhuku kwakupa kunaShe akanga aiswa wacho. Wakashanda wese kwenguva yakareba. Washanda wese kwenguva yakareba. Ngati handizi kuti makore 3 here kana kuti 4. Ndo pakazouya tsamba yedeath certificate yemufi. Kwauchitora tikati no zvakanaka ndezvekuti iwewe chienda undodi muchindorejestwa kuna moenda kunaShe mondorejestwa kwaShe. Ndiani wamuruti iwe? Wamakati andorejestwe ndiani? Munin'ina wangu munhu. Anonzani? Namo. Ari muno. Okay. Saka zvaita saizvozvo zvechokwadi wakaenda kunaShe. Ndakatumwa nomuzukuru ndikati chiendai mese muri vaviri kunaShe. Wachibva waenda kunaShe kuyawo wachibva wabvisa zvawakabvisa negumbo rekuti wasimuke kuenda wauye kwamuri. Saka wakapanana vari kuti wari kuda kuti waende kuuya kuno. Wagadzirira kudaro wakazoti manje watotora motokari kuti waende kunaShe. Zvikanzi no hazviiti kuno vari kukomplena. Ndo nyaya yangu yandauya nayo chakadai.
Alright. Chekutanga nawo yeusabhuku ndeyevhu tichitaura vanobvisa mbudzi kana $40 mamabvisa 2020 ani bvisa imwe 2020 nawo yeusabhuku. Yasiyana nemamwe matatu. Mamwe 20 wangabvisa imwe 2020 wangabvisa imwe 2020. Right. Ishi nawo yeusabhuku dzimba dzinogara usabhuku wekwa Chitewere ingani chokwadi inini kuti ndidzi saisheka munofanira kuita research kana madaro paita gakawa munofanira kuti muite research. chirega ndichitsanangidza zvakaita ndizvozvo ndakapindawo mashure akagadza uyu nyaya yataura akazviita mufi kuti aiwa asati agadzwa ndimi akutogadza ini ndakugadza ndimaapo manje zvakaitika zvimweni zvakaitwa tongoti kuna Sabhuku Chitewere ini ndakangoona ariko Sabhuku Chitewere tikangofamba nayo nemazuva mashomana kwegore ozouya manje akutoti handiti asati aitwa mapepa mapepa aripo asati aitwa asati sapaula ugadzwa Sabhuku aiwa chirega ini ndichitsanangudza mukomana akabva uyo akauya nemukadzi wake neumwe murume wakauya naye anzi ndauda undorejeswa unondorejeswa Chitewere inini ndikati aiwa ishe hatichadi zvenhawu pindurai mubvunzo watabvunza ndati imba dzinogara kwaChitewere ingani izvo zvakaitika zvatotaurwa kugara tinoramba tiri kudzokora. Dzimba dzinogara kwaChitewere ini handidzidini hamudzizivi handidzizivi saka it's okay matopedza mapindura mubvunzo zvatopera right. Imba dzinogara kwaChitewere ingani usabhuku yenyu pamusoro inini zvandinoziya imba 1 imba 1 ngeani madziwa right. Madziwa abereka vana vangani? abereka mwana 1 anonzi Mupudzi. Madziwa abereka mwana 1 Mupudzi Mupudzi madziwa anga ari Sabhuku. Mupudzi abereka vana vangani? 1 abereka futi 1 abereka ani? Mapfumo Mapfumo abereka wangani? akazochibereka vakati wandei ndiani nani? ndi Michael wangani? vakomana wamapfumo mungatibatsira vakomana abereka 7 nani? Michael Elton Elton ndikutaura vakomana basi ndizvo Landsrod Farai Nicholas Morgan Biggie kupedzisira masiya 1 2 3 4 5 6 7 masiya 1 saka abereka 7 right. Usabhuku ashaika anga ari muimba ipi? ashaika vanga vari baba munini ainzani? taida kuti titsanangura ipapo ngekuti kuti munyatsi kuzwisisa tofanira kuti titsanangure ipapo tsanangura ipi? right. Madziwa afa mwana wake Mupudzi akagara nhaka akagara usabhuku
Mpudzi achibva afa 1952. Mwana wake Mapfumo achibva agara uSabhuku kusvikira 1978. Achibva andofa muhondo. Aifanira kunge ari Sabhuku ndini asi nake ndiri kunze kwenyika. Kwava ndati munin'ina. Iwo ndiwani iwo pavanhu pana Michael Elton. Elton. Ndimani? Michael. Inini ka Michael. Saka Michael wakangori kunze kubva kwaGarani. Elton vaagara na 78 imomo kusvikira 2000 agara ndopakazouya baba munini Raphael ngekune imba Raphael haasi po baba Raphael ndio imba ipi ngeimba yaMuwara hamuna kuitaura ndati ngewe imba iyi imba andimba ya madziwa aisi yamadziwa pakatokanganisika ipapo ipapa ndopakaita baba nina vakati ndiri baba kwabva wauya kutora matora vakaita ngekuti Raphael munin'ina Elton atonga 22 years azotowana Raphael tamuisa pasaidi apo Raphael ndiye akazoshaika right Raphael ashaya izvi zvitaura kuenda kuti anopinda ndiani ndini ndinofanira kupinda saka ishe munoti chii saizvozvo ndozvodanga ndipedza kutsanangura paya ndinozvitonga ega ndanda kuwedzera kutsanangura paya aiwa kamugotsanangura sei musingazivi vachona kamuchienda payo kupa family tree hazvisizvoba chititaurirai mimi okay ngatende yenyu wataura yavo ngatende kune yenyu tangai wakatangwa nani isusu chiendai yakatanga nawo munyonyongi tinodzenda dzese munyonyongi right kwakuzouya Chiweza gore ripi chinyonyera kudhara kwarini wachigara kuyeyo kugomo riri padhuze neNyakuni noti mamayo bauwa tikutaura manyamombe area yacho iyoyo right mati munyonyongi kwauyani kwakuzouya Chiweza Chiweza akanga asina vanakomana kwakundotora mupudzi kwaakanga ari kuIngridon mupudzi ko madziwa uyo haana madziwa akafira kuIngridon right mupudzi uyo mupudzi right uyu matichi tauya apa toti isusu tatanga penya apa mati munyonyongi kouya Chiweza abva afa haana wana ndo paakatora yeyo mupudzi akati iwe mupudzi chibata bhuku iri kana wana wangu akanga wakura iye asina wana akanga anawo wana wacho wangu wapi pana Eria naMuwara naMbirimu naMuwara saka zvichiro okay right Muwara naMbirimu saka wanha wese iyeyo tikati Mbirimu akafa kwakuzouya Muwara achibva afa kwobva kwasara Eria yeyoyo ndiye akazosara achimirira bhuku iroro
Saka Elia asara achimirira bhuku sei? Muri kuti mupudzi apaita mupudzi akanzi wozopa mwana wangu kana wakura. Right, mupudzi afa kwakauyana. Inini kuti mupudzi akatopa bhuku iri achiri mupenyu here. Chakaitika chacho ndechekuti uyu mupudzi uyu akazodaidza Elia. Akati Elia chiuya ndikupe bhuku rako. Elia kwakuchiuya. Auya kudaro iko kwachibva apenga. Saka Elia haana kugara. Haana kuzogara. Zvobva zvabvapo. Wobva wagara. Mupudzi afa. Wanga wasati wafa pa. Kwakuzouya manje wagara kudaro ipapo. Mupudzi akabata bhuku. Pobva pauya mwana wacho Corias. Mwana wamupudzi. Mwana wa Elia. Mwana wa anzani Corias. Zvaita saizvozvo. Corias akagara. Corias akazopiwa bhuku iroro namupudzi nokuda kwokuti akanga abva kumutaratu kundoshandira bhuku iroro. Right. Mupudzi akabvunzwa kuti iwe hausi kutera sei? Wakati aiwa inini handisiri muridzi webhuku. Bhuku ndere munhu uyo ari kurwara. Zvikanzi iye munhu uyo ari kurwara uyo haana mwanakomana here. Zvikanzi mwanakomana anaye. Ndo pakazotorwa Corias. Kwakubva aendeswa kumutaratu kundoshandira bhuku iroro. Ndingati kushandira vanhu vese. Kwakuzobva ikoko akazouya ikoko kwaAbhirita. Right. Mupudzi manje kwakuchiona kuti no ndakura ini. Kwakuchipa baba bhuku. Iye Corias. Apiwa bhuku riya. Uyu mupudzi kwabva afa. Afa kudaro. Baba mukuru wakabereka wachibva wati hazviiti kuti mwana muduku atonge inini ndiripo. Wachibva warwisana naCorias. Corias achibva waona kuti kwataakuenda uko hakusisina kudini kutwasuka. Vakati kana uri wako mukoma tora hako bhuku iri. Ndiani akatora ipapo? Mapfumo. Mapfumo vatora. Right. So tobva wakabva wasvikira muhondo. Hondo iyayi ichirwa kwaiva nemwanasikana wawakanga achigara panyazura. Zvikanzi mwanasikana wako uyu ari kufambidzana nemasocha ngaauye kuno. Baba mukuru havana kuunza mwanasikana iye Mapfumo. Asi manje nekuda kwekuti zvaita kunetsana nenyaya yebhuku racho iro. Zvikanzi Corias namapfumo. Zvikanzi iwo unofunga uchiti iwo ndinofa ndega. Handifi ndega, tichafa tese. Ndiani aidaro? Mapfumo. Kutaura Corias. Zvechokwadi wese wakabva watorwa wachibva wandodini. Wachibva wandouraiwa. Tobva tasara tiri 2. Makomurezi akati takasiyiwa tiri 1 wairi. Iwe nani? Inini naElton. Zvikanzi wanava hawafani kuti wasiyane. Wanofanira kufamba wari pamwe chete. Mwana wani? Inini ndiri mwana waCorias. Uri mwana waCorias? Right. Unonzani? Jonathan. Taura? Saka zvaita saizvozvo. Tasara tiri vanhu vaviri. Namukoma Elton wachiwa. Zvikanzi iwe wafana mese muchandinamata. Muchandinamata. Nararai. Okay. Elton muningina kwa. Aiwa haasi muningina kwandiri.
Elton mukuru kwandiri. Mukuru. All right. Zvikanzi muchandinamata imi. Ndikati zvino ndinonamata munhu chirudzi. Handinamati munhu dai. Kwakubva wazodini manje? Ini kwakuona pakainzwa ceasefire paya. Ndikati handingagari pamba. Ndinofanira kuwana chouwiri musango. Ndobva ndaenda. Ndopakazosara Elton achibata bhuku. Ani? Elton. Koma wenyu. Maona. Saka iye zvinezvi manje. Yeyo bhuku roari kutaura kuti rakatorwa naRafael. Harina kutorwa naRafael. Rakatorwa naRichard. Waendesana mumatare. Kuti aiwa isusu vana baba tadini tauya. Chiti pabhuku. Zvechokwadi iyeyo bhuku richibva ratorwa naRichard. Richard mwana wani? Richard mwana wa Eria. Wa Eria. Eria mwana wani? Mwana wachiweza. Wani? Wachiweza. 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 Iyo Eria. Ndiye akafa. Ari kutonga. Aiwa akanga achipenga. Paakanzi uya utore bhuku rako ndopaakabva apenga. Right. Anzi uya utore bhuku rako namudzi. Namudzi. Kwabva apenga. Kubva kwapinda Corias. Kwabva kwapinda Corias. Corias haana kutonga. Akabata bhuku iroro. Kwakubva arwiswa nababa waiwawa. Zvikanzi hazviiti ndade kuti inini mukuru ndiriko. Achibva arwiswa namapfumo. Saka haana kutonga. Haana kutonga. Atonga ndi mapfumo. After Mubvuti. Imimi muri kuti chi, but avari kuti Madziwa ndiye akatanga bhuku iro. Kwete. Hazvisizvo. Imi muri kuti aiwa rakatangwa naMunyonyongwa. Akatonga kukazoya Chiweza. But apa handisi kuona Madziwa paari kutonga. Aiwa Madziwa ndakutaurirai kuti Madziwa haana kutombogara kuno. Akanga ari kuIngiridhoni kuchifu. Ndokwaakafira ikoko. Wakazoya chiwana wake. Sekuru wachiweza. Ukama hwacho apa pakati pedu isu sakona. Ndehwamai. Okay. Right. Zvakaitika zvacho ndezvekuti yeyo wamunyonyonga wabereka vana vavanokwana kuita 3. Wakabva wadini wachibva warambana nemukadzi. Warambana nemukadzi, mukadzi achibva adzokera kuIngiridhoni. Ndokwakandobereka yeye Madziwa. Madziwa azoya sei kumba kwenyu? Madziwa ndimuzibe. But auya achitonga. Aiwa haana kutonga. Uyu Mapudzika mwana wa Madziwa. Chakaitika chacho ndechekuti Chiweza akanga asina mwana womukomana anga atakura. Murupanzwa. Yeyo uyu yeyo Madziwa kana kuti yeyo ndakuda kurasika ipa. Mupudzi uyu. Yeyo sekuru akandotora mukadzi waMadziwa aine mwana wake. Kwakuchikurira mushama chitewere. Sekuru akandotora mukadzi wani waMadziwa. Wamadziwa. Vanhu vakando ukama hwacho ndewo kwafoto. Kwakatorwa wakadzi. Saka kuuya kwavakaita wakazoti iwe mbudzi wanayo mwana wangu wari kukura. Zvavari kukura kana wakanga wakura wawapa bhuku rawo. Ipapo hapana kuzombobuda. Pakaramba wakati hekani wari tatori bata basa tichaikunyudza.
Mato ipapoka mato wapinza sekuru nekuti wazotonga manje wana mupudzi ndiye atonga mwana wake ndiye atonga kumanikidza chamanikidza uku mwana wayo uku kwese uku hakuna mwamwayo mwana wenyu atonga uku ndosaka nimuri kuona yakona iye munina wangu apinda awa uyafuti buku iro rinodaidzwa unzani chitewere izita rabva panani zitateguru redu rainzani ndo chitewere ndiani zitateguru renyu riri papani aberekani ndo rabereka munyonyongwe imimi abereka zitateguru renyu rabereka madziwa ndiani inini ndipereka ipapa ipasizvangu vandinoziva ngezvekuti madziwa haanowe kuchivuba nepana pasingwa sungwezo kwaitsungwezi so ndokwandoziya madziwa ari kuseza achibva anzi kacheko nemangosi kana kuti madzviti vaitonga nharaunda takupa bhuku uri munhu anga ari kutendeseka achitumika kwabvapo achikuchiteura mawara ari kutaurwa anga ari kumapurazi mawara afa tati isusu chitewere uyu munomuziya here chitewere ina handimuziva ndinoziva kuti bhuku rinodaidzwa kuti chitewere ndoziva kuti wadanditora ziteguru dirikairi rainzi chitewere imi muri kuti hamuzii kuti imimi ndikubvunzai kuti munomuziya here chitewere mukati hamuzii ndisingagoni kubvunza muona handamuona bainini chandinoziya ndechekuti madziwa anga ari mwana wachitewere ndinoziya then mupudzi anga ari mwana wamadziwa asi achinzi chitewere mapfumo anga ari mwana wamupudzi achinzi chitewere ndomazira andinoita iwani saka right marecords ari kwamudzviti jiranyama ari kweko fona uende undonzwe nhoroondo iyi so that tione kuti nhoroondo iyi yakamira sei yapfekana asi pamusoro ichangano yeyo nai wakuru yeyo zvataura awa babawa pamusoro pemhuri yenyu imimi muri kuwiriranawo nazvo here kuti imimi pamhuri dzenyu muri kuwirirana kunana mai muri kuwirirana here ipapo kwete munowirirana papi imunowirirana tiri werudzi rumwero imunowirirana chii ndivere mwoyo imi munowirirana chii moyo otambi saka kunana mai kuri kuenda papi mbanzi vazvatataura izvinonzwawo anzi mai wakabva nemwana kuchifu yakutaura ndofunga zvatanga panana mupudzi papa payo nawowe vanhu vanorambana kapaya vanhu vanorambana paushe vanhu vanorambana nekuti vese vanoyera mwoyo imoyo ndaida kutaura kuti ndinge kutijekesei paane zvaanga ari kutaura uyu pamadziteteguru muwara nachieza vanga vari kune imweni imba pakapuwa sekuru ziteteguru usabhu kuna wambudzi muwara akanga ari mukuru achibva afa
afa kwakubva kwanzi anofanira kuti agare nhaka ndiani. Ndaira kuti wamupudzi unofanira kuti agare chinhaka. Hazvina kuitika izvozvo. Kwabva kwanzi ngaupiwani Chiweza. Chiweza kwakubva afa. Zvikanzi anofanira kuti agare nhaka ndimupudzi. Kanzi aiwa ngekuti uri kuimba ngeimba iyi isiseri ngeiyi. Saka dzimba dzenyu dzinogara imba mbiri ka? Imba mbiri. Aiwa, dzimba idzodzo dziri 2 ihama nehama. Yes. Dziri 2 dzinofanira kuti dzichinjane. Dzimba dziri 2. Iyo imba yayo yamupudzi neimba yayo yamunyonyongwe dzinofanira kuti dzinge dzichiti ukange uri kwamupudzi wobvawo woenda kwamunyongwa wobvawo wodzokera kwamupudzi uchidaro uchida. Dzinogona kuita mbiri dzabva padzinde 1 dzozosplita dzichienda uku. Saka ngatimbobatadze dzibve padzinde 1 dzochizosplita kuti dzambiri dzichienda uku. Ipapo pakasabuda zvimbe kuti waakurambana. Ndopa manguva manje mumwe asi kuziva kwakabva dzinza, mumwe ari kuziva. Saka dzinza ravo kana riri rimwe chete hawagoni kuzoti imba yaigara kudzingana kudzingana pauchu. Asi imimi muri kubvuma kuti muri dzinza rimwe here kwekutanga. Dzinde renyu ihwani here. Changamira apa kama iwo ngawagadzirise kuti wazive kuti iye anodaidzwa kuti madziva akabva nepapi. Ndozvakuti madziva mese namunyonyongwa uyu muri wana wani wachiteveri. Ndizvo here. Ndozvazviri kubuda kuti mese madziva namunyonyongwa wana wachiteveri. Ndinambotaura pane waari kushaisha kutaura vanasekuru vangu. Munyonyongi ari kutaura uyu ndo zitateguru ravo. Munyonyongi akaroora mukadzi wakubara Chiweza, wakubara Muwara, wakubara Eriya. Ndo wakuda kutaura manje. Munyonyongi akabarani? Akabara Chiweza. Chiweza. Zvinova zvaburitsa manje. Chiweza kubara Mbirimi Komuwara. Aiwa, akabara Chiweza. Dati munyonyongika akabara Chiweza. Wakubara wamwe wakabara Chiweza Chirere. Then Chirere wakarambana nemudzimai wavo. Mudzimai wavo kaenda kumusha kwavo. Tabva ipapo Chiweza akazobara Muwara. Kubva abara Eriya. Abara Mbirimi. Then zvadaro Chiweza uyu ndiye ainzi ndiye akatanga neusabhu. Right. Akatanga neusabhu akaroora mudzimai mudzimai wake wekutanga akaita wanasikana. Anokwana kuita watanhatu. Then wakazondo munin'ina pakaenda mbuya apa warambwa namunyonyongi ndopakatoberwa sekuru Madziva. Madziva amomuequation abva abuda. Wabarwa nani iwo mbuya waenda? Mbuya wakaenda wakabva nemurume wandobara naye. Unomuverenga pamhuri here munhu iye? Atobuda. Saka musamuverenga.
aiwa ari kutaura samuvhirikidzeva handiti muri kuona then zvadaro sekuru wazvarwa vari kuchivhu wakandoroora ikoko kuchivhu sekuru ani sekuru Madziva waroora mudzimai wavo ava mukoma wekwana mai handitika tongoti mwana wekwasheri pamwe wakaenda wari nhumbu kana takaenda isi nhumbu hativhii because hapana ngari mukoma wakaita wanasikana waita wanasikana ava sekuru wamadziva waroora pawakaroora wakanzi akakupa umwe mukadzi ndikuvanga sekuru wamadziva mukoma wangu wane wana but hawana kuita mwanakomana saka bvita waya watorawo mukadzi uyu wandikupuwa ndichazvekuroora umwe mudzimai ndo vakandotora sekuru ava vachiweza kundotorawo mukadzi kwakaroora munin'ina murikubona wagara vakadaro munin'ina akashaika semabvira atoita achitaurwa isi munin'ina ashaika mukoma wakandotora mukadzi wemunin'ina kwakuya naye pai mumusha pakandotorwa ndo pakauya paina sekuru wamupudzi sekuru wamupudzi kuya kwakaita vakatoya vatodii vakura ava paona vanga vaberekwa ndovachiveza vanga vari vadiki ndo pari kubuda nyaya yakuti bhuku rakazonzi ndinozopawo nin'ina wangu kana ndadii kana ndadi kana wakura ngoziona ndarwara inini wanin'ina wangu vasati vadii wakura kuzosvikira sekuru wamupudzi wagara nebhuku wakachizoti wagara nebhuku manje hapasina vakuru vese varipo ndo vanga vasara vakuru vakungamura mhuri sekuru ava pavakazodaidza munin'ina wavo yavo akanga asara because vanga vacho vanin'ina vacho vakanga vafa vairi avo yabuda manje saka isusu taakuchiti isusu tochitokokupai mochinjana dzimba dziri chii dziri mbiri idzodzo so that zviro zvifambe nechi nekuti zvakatokanganiswa kare hatichaibvisi imba iyi zvachose dzimba dzochitotonga dziri mbiri izvo zviri zvitozwa kuti imba yekwamupudzi yotongawo uye neimba yekwani munyenyengwa yodi yachiwesi yochitodii yotongawo saka ushe usabhuku hwanga huri kumba kwani izvozvi zvafa hwanga huri kwani kwamadziwa handiti muwara ari mwana wani aiwa afa uyo anga ari kumba kwani kwamupudzi anga ari kwamuwara saka izvezvo akudzoka kwamupudzi muwara anga ari mwana wani wachiwese handiti maziri andinoita hazvisiri izvo ndasanangurwa nemukuru akakutaura izvozvo mupudzi Madziva akazarwa neaiti Chandawengerwa. Chandawengerwa ndiwo wazarwa naChitewere watozvarawa naChieza naNambirimi vanga vachitaurwa vaya. Madziva azarwa naChandawengerwa ndiye akatanga kuita taito yebhuku paaitumwa nevari kundotora michero kuti dai akatanga rainzi Madziva Madziva yanga ari first man wese vakwana wana Chitewere wese wetiri kuti wana Mupudzi wana Madziva vari kuzwa nairiya wese vaibva pana Chitewere ndikuti Chitewere ariteteguru wavo kubva musoro wana wake Chandawengerwa ndiye azara Madziva. Madziva ndiye kutanga kuti ataito webhuku wekuti mwana wangu ndina kutokorekera muchero vanhu vakuzobva kwasinga vakuuya ndopakanzi iwe chitora bhuku vanhu vakanga vachipa iwewe wati uyu Chitewere aberekani Chandawengerwa ndaiwana mundana Chieza iwapo naMadziva Chieza aberekani Chandawengerwa ani Chandawengerwa ndiye azozara Madziva Chandawengerwa ndiye akazara Madziva
abereka chandavengerwa nani Chitewere. Chitewere. Azara chandavengerwa. Azara Chirere. Kani? Chirere azara Chirere ndiye azara na Chieza. Pakarwa Chieza kumba pachirere ndo pakarwawo madziwa kumba pachandavengerwa. Chirere azara Chieza. Uyo achizvara chandavengerwa achizvarawo madziwa. Achizvarawo madziwa. Asi vese vari kubva kuna Chitewere musoro. Ndo zvatiri kutaura kuti usheka uchiende kudzimba idzodzo. Tiri kuti isusu awa mabhradhi ngatipe hangu ndibvure ndipembedza ichi. Kuti inini namukoma wangu vari panapa. Mukoma wangu akaenda kwaaenda akandopuwa akandotora ushe hwaatora ikoko. Ndinotenda kuti ndiye hwake newana wake newazukuru wake. Handigoni kungoti wana vaenda kumasettlement ndotora vacho kuti inzwa iwo ati Chitewere abereka chandavengerwa naChirere. Chirere chandavengerwa ndibva abereka madziwa. Uyu Chitewere achibereka imwe mhuri. Chirere achibereka imwe mhuri ikai. Saka atanga ndiani? Atanga ndi madziwa. Ndingadai tinzi madziwa. Atikuti madziwa yanga ari first name. Aiwa, hazviiti. Bhuku rinonzi Chitewere. Harinzi madziwa Chitewere. Atanga ndi Chitewere. Ndinokupera mundidzo zvakanaka. Ndikuti pandikupambedza ndikuti inini ndamuvuma wangu ari panapa. Akaenda masettlement paaenda. Aiwa, bhuku rinodaidzwa nemunhu akatanga. Makoni, inzwa kare, vanhu vaisadaidzwa nemasurname. Masurname auya nevarume. Kare vanhu vaidaidzwa nezita rake. Nemutupo. Chitewere ndiye abereka mhuri mbiri idzi. Isusu madziwa. Ndiye akatanga kuita title yekusaba. Dai ari iye akatanga rainzi madziwa. Bhuku rainzi madziwa. Ngekuti aisanzi umambo hwekwamakoni hwakatangwa nani? Namakoni. Muswere nickname yake Makoni. Vaibva vadaidza ndo kuita wese ukaenda iye ukaenda kwaNyamumbe unotoona kuti Nyamumbe wacho ndiye atanga apuwa zita rekuti Nyamumbe. Mabvunza kuti dzimba dzinopinda usabhuku kwaChitewere ingani? Ndokuzwa matanga kubvunza. Kuda vakuru vakatsanangura vaita. Asi kuti imba yemadziwa ndiyo yega kwaChitewere inogara usabhuku. Ndo zvatiri kuona izvo. Yabva pana madziwa. Madziwa asira mupfudzi. Mupfudzi asira mapfumo. Ivo vese vedzimba dzekutadza vanga varipo. Wachisira naimba yavo. Wachisira. Hapana kamboti bhuku ngerepi. Hapana kambodaro. Saka kuti imba yemadziwa ndiyo inogara usabhuku kwaChitewere. Ngatichipedze debate nekuti hariperiba. Ndakuda marecords. Nekuti vanhu vari kutaura zvamataura information yenyu yese 1 2 3 4 ndadzinyora dzese tochienda kumarecords nekuti hataise marecords aichengetwa munhu anochengetwa kwani kwaMudzviti. Tochienda kumarecords kundotarisa kuti marecords anoti chii panhau iyi. Kana uchinge hwakatangwa naChitewere isu tichibvunza kuti Chitewere ane wana wairi. Kana paine imba 1 yakanga iri kugara pakange paine era. Nekuti kare tozviziva kuti zvakange zvichiitika kuti dzimwe dzimba neuwandu dzairamba dzichidzvinyirira imwe imba. Saka izvozvo takuda kuti tichidokonfirm tigadzirise ipapo. Handizvo. Saka ewo Mabharani enda kwaMudzviti izvozvi amajira nyama anenge anofonga ari. Ati moita mande modzoka tobva tapedza nyaya iyi nekuti ndaakuchindoita marecords toona kuti imba yamadziwa here kana kuti yaChitewere yaakupinda. Asi angabva izvozvo izvi kuti tisazonetseke, angapedza kutonga anga ari kumba kwamadziwa handizvo.
anga ari kumba kwani Pamuhara. Muhara ari mwana wani wachitewere here wamunyonyongi munyonyongi munyonyongi ndi aberekani Muhara ngari mwana wachiweza. anditi ndo patinotaura Chiweza ndiani mwana anonzi Muhara, ndiani mwana anonzi angaine mwana Elia, ndiani mwana anonzi Mbilingi, vari vatatu. okay Changamire. Pamusoro yechangamire. Kubva mukutaura kwese kuri kungosiya tichida kutsvaka kuti imba yanga yakagara ndeyani. Saka imba iri kuda kupinda ndiani saka zviri pachena kuti imba yamunyonyongi ndo yanga iripo. Yani imba yamadziwa because tanzwa kuti Rafe wanga ari wemba yani. ndi madziwa uyu Aiwa. Ndiro izvi Rafe wanga ari wemba yani. Agariwe imba yamuhara. Yamuhara. Ndo divi ramunyonyongi. Ndizve. kana ndi madziwa Ari kusaidi kwamadziwa here kana kwamunyonyongi. Vakagara kusabu. Ndiro izvi. anga ari kwenyuka anditi afa uyu anga ari kwenyu anga ari kwenyu Saka wakuenda zvichirova kuti unenge wakuenda kune chi imwe imba. imba ye Akafa ndiani ko Rafael. anga ari kumba kwenyu Kana pakange paine wana vanokwana kuita vatatu, munopaita sei? wana wangani Wana vatatu. ateta kungoona ukuru Dzimba dzikaita mbiri. Ndinotoona kutoti inini ndikuramba kuti madziwa akaberekerwa kuIngiridhoni. izvo tatopedza nazvo tatopedza imba mbiri dzinopinda imba mbiri ndo dzataona apa dzataona but ndaona kuzvikonfema nechi nemarecords but ndaona dzimba mbiri dzinopinda pausabhuku hwenyu padzimba mbiri idzi tiri kuona kuti imba yapedzera kupinda imba yenyu imini handiti imba yatinoona kuti kana ichizopinda kana zvabuda zvakadaro imba yavo inonge yakudii yakupinda mochinjana dzimba mbiri idzo dzedu nekuti mese muri wana wani wachitewera but uyo auya neagreement rekuti aiwa watangwa nani namadziwa achida kuti aburitse imwe imba iyi ndikati inini kwete hazviiti kuti uburitse imwe imba nekuti dai akati madziwa akatanga bhuku raitangana inunzi chi rainzi madziwa handiti zvichirova kuti taakuda kuchiti ndiko confirm kuti usabhuku unoenda kune imba ipi pakati pemba mbiri idzodzo ndichida ngoprova kuti uyo otherwise tichida kuripedza izvozvizvi usabhuku hwaakubva kumba kwenyu hwoendawo kumba kwawo nekuti imba yenyu ndiyo yapedzisira handiti saka Asi mochekwa marecords kwakanaka ngekuti cheka marecords kwakanaka. next matter Tona na Monday. Asara vhiki iwayo kusignature. oh okay Ha?